Ndinotenda Mwari zvikuru mangwanana nhama dzangu. I hope I find you Mwari werugare vakuchengete, Mwari venyasha vakurwirei. Handisi pano kwenguva yakati rebei. I just got a short text and that is a prayer point for this morning. The book of Nehemiah. The book of Nehemiah. Nehemiah chapter 2, verse 6. Nehemiah chapter 2, verse 6. Then the king, with the queen sitting beside him, asked him, "How long will your journey take? And when will you be back?" It pleased the king to send me. So I set a time. I also said to him, "If it pleases the king, may I have the letters to the governor of Trans-Euphrates, so that they will provide me safe conduct until I arrive in Judah. And may I have a letter to Asaph, keeper of the king's forest, so that he will give me timber to make beams for the gates of the citadel by the temple, for the city wall and for the residence I will occupy." Murume anonzi Nehemiah ari kukumbira kuna mambo kuti adzokere andovaka rusvingo rweJerusarema rwanga rwaputsika. Asi ane chinhu chaakumbirisa pano paverse 7. Tsamba yekutanga ari kuti ndipeiwo tsamba inosvika kuna governor, so that will provide me a safe conduct. Kureva kuti ndiwane mafambiro akanaka ndigone kupfuura munyika dzevanhu. Ndipeiwo tsamba for my safe journey. Uye ndipeiwo tsamba yekundoratidza kuna Asaph, muchengeti wesango, kuti ndigone kupiwawo timba yekundovakisa. So Nehemiah wakanyengetera kuna Mwari. Mwari vakamuwanira nyasha. Asi awanirwa nyasha, une chinhu chaakaziva kuti I also need letters, tsamba kubva kuna mambo, kuti ndigone kupfuurira mberi nerwendo rwangu ruchifamba zvakanaka. So he asked for letters from the king. Zvakadaro kuti wakumbira tsamba, wapiwa tsamba, ari kuenda kundoita basa, zviri registered, zviri kuzikanwa namambo. There arose Sanballat and Tobiah to oppose him or to fight him concerning the construction of the wall of Jerusalem. Blawilas maoka bwanja mfumo wanga kurisei ikoko. God bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari wakuropa fadzei. So Nehemiah adzoka kuzovaka rusvingo reJerusarema with papers, une matsamba aapiwa namambo. Asi izvozvo hazvina kumisa kana kuti hazvina kutadzisa Sanballat and Tobiah to rise against him. So zvii zvaakaita nyangwe amukirwa kudaro tsamba dziripo. Nehemiah chapter 4 verse 9 it says, "But we prayed unto God and posted a guard day and night to meet this threat." Vakanyengetera kuna Mwari ndokubva vaasaina vanhu vanova magadzi vaipota vachichengetedza nekutarisa kuti enemy iri kuadvance sei, iri kuita sei. So message yandinayo mangwanani anhasi ndeyekuti nyangwe munhu achinyengetera, munhu achitenda zvine mushoko raMwari dzinova tsamba, the letters, the devil somehow will arise to frustrate you or to fight you, despite kuti you have the letters une shoko, despite kuti you are so prayerful unonyengetera, the enemy will always rise against you. So munamato wangu ndewekuti Mwari mangwanani ano vatiwanire nyasha dzekuti tipfirire mberi nerwendo uye tizive zvekuita. Rusvingo reJerusarema rinofanirwa kungovakwa zvakadaro despite kuti Sanballat naTobiah vasimuka. So Mwari vakapa Nehemiah wisdom. Sanballat naTobiah vaida kuti vaone Nehemiah vataure naye.
So vakatumira shoko rekundomushedza kuti auye so they can talk or debate. But Nehemiah wakaramba akamira pabasa raMwari. Akati handisi kuzoburuka pano paushandwa nebasa randiri kuita kuti ndiuye kuzotaura nemi kwamburi ikoko. Toda kuti tionesane chimwe chinhu panapa. Nehemiah wakaziva kuti ndikaenda to the plains of honor kunotaura nekunodiscussa nekunodebata naSanballat naTobia, hazvina zvazvinondipa whether ndichavakunda padebate, whether ndichaprove a point kuti I'm correct, but chavari kundifaita pano inhau yetime yekuti ndigone kupedza ndidzokere kwandandiri. So pane nguva yekuti we engage mumabattles ari unnecessary, trying to prove a point kuti ndinogona kana kuti ndinoziva or I am a champion. But the best way to prove a point, usina kuita madebates nekutaura nekukakavara, is to continue to do the work you are designed to do. The best revenge to your enemy is to be successful in whatever you are doing. Why? Nokuti ukamira pane zvauri kuita, ukanopikisana naye mukanoita madebates ukadi, time is running out. Wabva pabasa rauri designed or assigned to do. So the best revenge or the best thing to do to prove a point pane vanhu vanorwa newe nekukunetsa is to continue to do the work you are designed to do. Basa raunofanirwa kuita, project yaunofanirwa kuita, vision yawakapiwa naMwari kuti ita, chiregera kumira nekuda kwekuti pane vanhu vari kupikisana newe vanoda kukuonesa kuti apa zvazodii. It takes me to the Bible kuti ukazvitarisa kuti naKristu Jesu pachavo iyo tenzi vedu kugamuchirwa. Pane dzimwe nzvimbo vasiri kugamuchirwa, havana kuregedza kuita basa, havana kuregedza kupfuurira mberi nekuita zvavakatumwa naBaba. PaSamaria vanhu vakaramba kuvagamuchira. James and John akati Ishe dai maburutsa moto. Nzvimbo zhinji vanotaura vachiti a prophet is no honor, zvikuru sei munzvimbo yaakakurira kana kuberekerwa. Asi hazvitadzi sei a prophet to move on and do the work really assigned naMwari kuti vaite. Hama dzangu, despite kuti Nehemiah wapiwa matsamba, Nehemiah wawanirwa favor naMwari, wanyengetera, Sanballat and Tobiah are always there to distract the vision, to pull you down. My enemies are anabasa kuti urikuita the right thing chauri designed by God to do. They will always strike, they will always come against you. Vavengi havana basa kuti zvauri kuita ndo zvaunotofanirwa kuita, wakazizodzerwa wakazvidanirwa, une mapepa nematsamba ekuti uite izvozvo. They will always come to distract you pabasa rako. So Bible rati Sanballat naTobia yangu yavamukira Nehemiah. Nehemiah ane chinhu chaakagona kuita. Akati we will engage in prayer and we will also assign people to guard against this threat. Basa rakapfuurira mberi rekuvaka. Basa rakapfuurira mberi nekuti Nehemiah wakaramba une vision, wakaramba uine focus. Haana kuzvitsvaka kuti vakomana vari kudei, vari kuti kudii, pfungwa yavo yakamira sei pabasa raMwari. Iye wakangoziva kuti there is no need to go down to the plains of honor to discuss and prove a point against Sanballat and Tobiah. But what I need to do is to continue to do the work. Kana uri mushumiri ramba uchishumira. Kana uri muvaki ramba uchivaka. Kana uri muimbi ramba uchiimba. The best way to prove a point is to continue to do what God has assigned you to do. The best way to prove a point against your enemy is to be successful in whatever you are designed to do. Havana basa kuti you have obtained the letters from the king.
Nehemiah wakapiwa tsamba na mambo. But even anima valid letters, Sanballat and Tobiah were there to stand against him. Saka andizondikutarana nemangwanani anu. Pane nguva yekuti munhu unonetsekana kuti sei vanhu vachindimukira, yet I'm doing the right thing according to the scriptures, according to the word. Zvinoita kana Ishe Jesu vakava nevanhu vakavamukira vasingavagamuchire, the same with us. Okay, I need to read Nehemiah chapter 6 verse 2. Sanballat and Geshem sent me this message. Come, let us meet together in one of the villages on the plain of Ono. But they were searching to harm me. So I sent messengers with a reply. I'm carrying on a great project. I cannot come down. I'm carrying out a great project. I cannot come down. Ukakoshesa basa ra Mwari. Ukakoshesa vision yakaiswa na Mwari mauri. There is no need kuti uburukire kubanire Ono to discuss and prove a point to Sanballat and Geshem, to Sanballat and Tobiah. Why? Ukaenda ikoko kana we debate ilos. Why? Wabitwa pa time, wabviskwa pa vision, wabva pa focus. Saka zvanzi na Nehemiah andina kuenda ikoko. Nikuda kwekuti ndakaziva kuti what I'm doing is a great work. Ndine tsamba dzekuita basa iri. Ndine nyasha dzandakapiwa naMwari kuti ndiite basa iri. Saka kwamuri kundida to prove a point, kwamuri kundida tiite madebates nekudii, there is no need for me to be there. Tine vazhinji valuza focus muupenyu nekuda kwekuti they try to prove a point zvichida pa social media. Tine vazhinji valuza focus muupenyu vabva pa vision, pa assignment yakaiswa naMwari muupenyu nekuda kwekuti kune kutaura kwevanhu kwava distract, kwavabvisa zvokuti vaenda kunoita madebates kunoprova a point. Vari ikoko whether unonzi wawina debate racho waprova a point, but time is running out. Imagine you are an evangelist, you are a pastor, you are an apostle, you are a prophet of God, assigned by God to do the work of an apostle or of an evangelist. Then somebody comes into your life. Obvata iwa the way maparidziro ako asiriwo uyanombokuonesa nekudini. Correction is good, but beware of people who try to correct you even when you are correct. Wisdom dzinodzidzisa kuti pane nguva yekuti uri kurayira munhu, uri kutaura nemunhu uchimuonesa zvinhu zviri correct, iyo woita nharo. Haukurudzirwe kuramba uchiita nharo. Why? Nokuti kune vanhu vanoedza kukudzidzisa nekukuudza zvekuita iwe uchiita zvawakatoudzwa naMwari, but iwo usingavaitire zvakanaka. It reminds me Judges chapter 14 verse 4. Samson ane musikana waawana waari kuti kuvabereki vake ndiperekedze ndamuda ndoda kumuroora. Vabereki vake they tried to correct him. They were not allowed to intermarry with other tribes. Deuteronomy 7 verse 3. But Judges 14:4, for his parents did not know that it was of the Lord, who was seeking an occasion to destroy the Philistines. So there are times that unenge uri right, and you find people who bring a scripture to you. Yet what you are doing, you are correct. Uri kufamba ne vision, not the mind of God. But some people are sitting in that level, they will come to correct you. Kuna chiri so challenging. Chekuti somebody who try to correct you when you are correct.
uri right, somebody anotry kukuonesa achiti hazvisirizvo, yet you are all that sure kuti Mwari vari kuda kuti zvinhu zviitwe. Sanballat and Tobiah, Sanballat and Geshem, vanyora tsamba kuna Nehemiah kuti come down to the plains of Ono, uya kubani kunzvimbo yeOno, timbokurukura timboonesana pamusoro pebasa rauri kuita. Iye ndokubva ati I will not come down because I'm doing great work. Maikufa kwedekwe, may the good Lord bless you. Thank you so much for tuning in. Mwari wakuitire nyasha zvikuru. So happy to see you online. A blessed morning to you. Embima Esera, a good morning to you. Mainoku, a blessed morning to you. Loveness Elijah, may the good Lord bless you. Nehemiah wakawana tsamba from the king. Akawana favor pamberi pa Jehovah. Akadzokera ku Jerusalem kundovaka rusvingo. Arikuita the right work. Arikuita zvaanofanirwa kuita. Zvaazodzerwa akapiwa nyasha naMwari kuti aite. Ane tsamba dzekuita zvinhu izvozvo. But pane vanhu vanoti imbomira, come down, let's talk. Distraction iri kuuya muupenyu hwake. Iri kuuya nevanhu vanenge vakarongeka, vanenge vane protocols dzakanaka, vanotonyora matsamba, just come down, we need to talk. Hama dzangu, chinhu chinonzi nguva chinokosha pakuitwa kwezvinhu. Saka shoko richiti chimwe nechimwe chine nguva yacho. Tiri assigned, tiri appointed for a certain time and a certain season. So ukatendera mweya wekuti uswere uchiita nharo nemadebates, waburuka pa great war pakuita basa. Even ukaenda to the land or to the plains of Ono, ukanoita discussion na Sanballat and Tobiah, ukaita sekunge wawakunda une zvawagona, still ilosi wakundikana nekuda kwekuti time yawaifanirwa kupedza kuvakwa kwerusvingo nevanhu vavaifanirwa kubatsira nekuseva hauchagona kusangana nenguva yacho. Time ikarasika ine dambudziko rekuti hairikavhike. Time ikarasika yawaifanirwa kuita chinhu chimwe nechimwe chakanatswa mukati menguva yacho. Mumwe nemumwe akadanwa mu certain time, mu certain season, maringe vanhu vari mumwaka nemunguva idzodzo. Kuna kuti pane vanhu vanosvika pakuparara nekuda kwekuti the one who was supposed to preach and minister to them are busy doing, are kuita debates, are busy proving a point to people, whether on social media, whether vari kunoungana somewhere vachitaura vachionesa. There are times yekuti instead yekuti munhu aite focus pabasa rakaiswa naMwari muupenyu hwake, anowana vanhu vanomuti aiwa maitiro auri kuita hasiriyo, zvinoitwa so, zvinoitwa so, zvinoitwa so. Let me show you this. Mushoko raMwari, vanhu vaidanwa naMwari kuita basa havana kuita with the same style, but vakaita with the same purpose. I'll repeat. Vanhu vari kudanwa kuita basa naMwari mushoko raMwari havana kuita with the same style or with the same art, but vaita with the same vision to please the master. Vaita with the right reason to win souls, to advance the kingdom of God. So chisingafanane I style, chakafanana I purpose. I will give you an example. Kana ari Gideon kurwa kwaakaita kuti adeliver hama dzake from the book of Judges chapter 7, zvakasiyana nekuoperata nekuita kwaiita Samson. Kana ari Peter wakawanirwa nyasha dzekuti vanhu vaitsika nyangwe neshadow yake vachiporeswa. Kana ari Peter ane nguva yaakabuda mutorongo mujeri magedhi esimbi akavhurika, yet James was killed by Herod in prison, but pakada kubatwa Peter, he came out. Kana ari Samson wakapiwa simba rekubvarura shumba, but kana ari Daniel akawana victory ari mugomba reshumba asina kudzibata nekuita anything. So style can differ, but purpose is breakthrough. Purpose is to glorify the name of the Lord. So there are times yekuti people are debating concerning the style yekuti execute the work. Vasina understanding
yekuti the purpose ndio ine much value. Mwari vachidana munhu kuti aite basa, vane chiri unique chavakaisa mumunhu iyeyo, nokuti hakuna munhu nyangwe ari mushumiri anova a photocopy of another preacher. You can be inspired, you can love a preacher, you can be mentored by him, but you are unique, you are called for a unique ministry. The purpose inofanana to win souls, to advance the kingdom of God, to deliver the people of God. But the style to execute the work differs. Nekuda kwekuti Mwari vane zvikonzero. Unoziva here hama dzangu kuti Ishe Jesu pakudana the 12, even pakutuma 70 or 72, nyaya iripo ndeyekuti kune vanhu vasingagone kugamuchira John asi vanogona kugamuchira James. Kune vanhu vasingagone kugamuchira Thomas asi vanogamuchira Bartholomew. Kune vanhu vasingagone kugamuchira Luke asi vanogona kugamuchira Matthew. Vhangeri ravainaro riri raJesu, but ushumiri hwavo hwavanosvitsa kuvanhu kuti ugamuchirike hune chekuita nearea dzavari kuenda. People of God, hear me very well. So ukasaziva dzimwe nguva madebates ari kuitwa nevanhu achimisa basa raMwari, achitadzisa soul winning, achitadzisa to edify the church, achitadzisa the preaching of the gospel, vanhu vachiswera vari mumameeting nemadebates, yet the world is perishing. Let me show you something. Jesu akatora 12 men akavati, I will make you fishers of men. Vakafamba na Jesu vachidzidza kubva kwaari kuti vasare vachiita basa. But let's have a look. Jesu waenda kumakuva kune murume aiva nemadhimoni watinoti Legion. Madhimoni adzingwa maari achida kutevera Jesu. Akanzi no, go back to your people and tell them zvawaitirwa naMwari. Bible rinoti he preached in a Decapolis. Decapolis, it means 10 cities. He was sent by Jesus asina any formal training to minister, but testimony yake iri kutrustwa na Kristu kuti it will transform and help people. Kune vaitera Jesu, but Legion paakada kutevera akanzi aiwa, enda unoudza vanhu zvawaitirwa naMwari, enda unoudza vanhu zvawaitirwa naMwari. And he went on to preach in the Decapolis, which means aka affecta 10 cities with a testimony. Asi vamwe vari kutevera Jesu for 3 years, vari kutevera Jesu achita, I will make you fishers of men. But this one ari kuenda kufishing yacho with a testimony. There are times that you hear people debating or speaking negative muupenyu hwamwe vanhu kuti haagone kuparidza, anongotaura testimony yake chete, haagone kuparidza, anongotaura experience yake chete, haasi deeper much into revelation. Mwari vane chinangwa, vane chikonzero chekuti Legion chiregera iwewe kunditevera. Asi enda. I'll read Mark chapter 5. Mark chapter 5 verse 19. Mark chapter 5 verse 19, and it reads, Jesus did not let him, but said, Go home to your family. Tell them how much the Lord has done for you, and how he had mercy on you. So the men went away and began to tell in the Decapolis how much Jesus had done for him, and all the people were amazed. Ndi Jesu
ari kuti kune umwe munhu waaporesa region, iwewo usanditevere. Yet kune vanhu vaakaenda kavari akati follow me, I will make you fishers of men. The 12 guys vari kutevera Jesu vakatosiya mabasa vakanzi follow me, I will make you fishers of men. Now iri kuti vave masoul winners vaparidze vhangeri. But deliverance yakaitwa kuna Legion. Legion akuda kutevera Jesu. Jesu ndokubva amuti no. Usanditevere. Your testimony iri valid, iri enough to do the work. Sa ukasangana na Legion, haasi deeper in revelation. Ukasangana nemurumo haasi deeper in preaching whatsoever. He is not a prophet. Rake vhangeri nderengoti varume ndakagara kumakuva inini. Jesu wakandiinga nenyasha dzake. Remember, haasiri akanoshedza Jesu, but Jesu ndiye wakati let us cross over to the other side. Achindosvika kumakuva kune murume agaiswa kumakuva nehama. Kurati murume uyu ane testimony so touching. Kumakuva munhu wese anoenda, but anoendeswa kanafa. But this time murume uyu ane picture yemunhu akaenda kumakuva ari mupenyu. Akanorarama akanogara munzvimbo yakanzi rest in peace, but iye asiri parest. He was a reject in society. Vanhu vaimusunga netambo, but Jesu wadeliver murume uyu. Vari kuti for you it's done. Haudi kuramba uchinditevera nyasha dzaitwa paupenyu hwako. You can affect 10 cities. Maguta ndinoziva inini kuti anodarika 10 cities a Decapolis. But Jesu ari kuti mauri mune nyasha to affect 10 cities. So ukasangana nevanhu vanoda kukukansela kuti the way you preach, the way you execute your message, wakazodai ukapotsa zvakati. Don't waste time pama debates iwayo. You are sent by Jesus with one message. So there are times that you try to create a better style. Cannot you compare yourself with other preachers? What one message? Let me just get this revelation. Don't try to prove a point. Usapinda muma debate ari unnecessary. Mwari chavakakudanira chine chekuita nevanhu vavakakudanira. Unoziva Mwari pavanokudana vanotoziva mhando yevanhu. Saka hauna kudanirwa munhu wese. Izvozvo mushumiri akazviziva pressure inobva pauri in ministry. Hauna kudanirwa munhu wese. Ukadanirwa munhu wese haungazvigone, unofanirwa kurarama nekusingaperi. Magenerations ese anouya anofanirwa kumirira iwewe. Hakuna mushumiri akadanirwa munhu wese. That's why I'm not worried kuti nyangwe ndikashumira kumunhu akasapinda kukereke kwatinopinda. I'm not worried about that. I'm not worried at all. Handina kudanirwa munhu wese. Zvinobvisa pressure in ministry. Zvinokupa wisdom and understanding to execute your duty. Why? Nokuti Legion ari kunzi naJesu go. Vamwe vanhu havana kunzi go pavakaonekwa vakanzi come, follow me, I will make you fishers of men. But Legion anonzi wewe enda. Zvandaita pauri zvitori enough. Hauchada imwe training, hauchada zvimwe zvinhu. Message yako iyi can affect a Decapolis 10 cities. Message yako inounza glory nerumbidzo kuna Mwari. Zvaitika pauri zvakatonaka. Don't try to get other new message. Go and tell them. Kura Jesu ari kutomudza kuti vhangeri rako ratonaka ipapa. Kosi yako yatoitika ipapa. Jesus did not let him but said, go to your family. Tell them how much the Lord has done for you and how he had mercy on you. So the men went away and began to tell in the Decapolis how much Jesus has done for him. Kurati kune vanhu vakangodanirwa kutaura zvavakaitirwa naMwari. Bedzi. Testimony iyo Jesu anoida. Kuti ukafamba nayo muguta. Saka unofanira kusangana nevanhu vanoti mukuru ministry akusi kuswera uchiita zvema testimony. Unosangana nevanhu vanouya kuzokukansela, vanouya kuzoita madebates newe, vanouya kuzokuonesa kuti look at so and so. They preach, they prophesy, they do deliverance. Uri mushumiri werudzi wekuti you are just telling people zvakaitwa naMwari mauri. Style can differ, purpose remains the same.
but you always meet Sanballat and Tobiah. Even une matsamba, even watumwa warairwa na Mwari nyasha dziripo, mambo wakupa tsamba, kune vanoti mbobva ikoko. But iwe gona kukoshesa, kutaura kwa Mwari gona kukoshesa basa ra Mwari. So Nehemiah akati, I'm doing great work. I will not come down. Usaburutswa babasa rakakura vari kuita. Vasingarigamuchire ndizvozvo, vanorigamuchira variko. Saka Mwari vakatoisa nyasha dzacho pauri dzekuita zvauri kuita izvozvo, vanozvigamuchira variko. Munoona nemwe nguva Jesu uchituma vadzidzi vake, unotovati pindai muguta, kana magamuchirwa pindai mumusha, kana musina kugamuchirwa bvisai shangu dzenyu mugume shangu dzenyu mupfurire mberi. Zvinotozikanwa kuti kune area dzausingamuchirwe. Don't try to force it. Kune nzvimbo dzaunogona kushayiwa welcome, iyo wakatumwa naJesu wacho. People of God, hear me very well. Legion deliverance yaitwa, he affected 10 cities at Decapolis. Somebody anogona kuya kwaari ne teaching how to affect 20 cities, how to affect nations. Variko vakadanirwa nations, variko vakadanirwa 20-50 cities. But this man testimony yake, he was just designed. He was a saint to the family, to the town, to the Decapolis. So akasangana navo vanhu vanoda kumukansela nekuda kumuonesa nekumudii. Akaenda ikoko kumasemina iwayo. There are people who die vasina kusangana nezvaitirwa naMwari, vasina testimony inovabuilda saiyoyo. Anoenda kumadebate anonowina, but adzoka aita loss per time. Shoko randina romangwanana nhasi nderekuti don't lose focus. Hatina kufanana. Don't try to compare yourself to somebody. Hausi photocopy yeumwe preacher, hausi photocopy yeumwe munhu pakuita zvinhu. Ziva nyasha dzakaiswa naMwari. Sanballat naTobiah zvekuprova a point. Nehemiah anoti, I will not come down. So kushoko randina romangwanana nhasi. Usaburuka. Usadzika kuenda kunoita nharo dzisina nebasa. Ziva kuti assignment nebasa rakaiswa naMwari mauri rinokosha. Ndomune protection, ndomune blessing, ndomune favor yako. Usanetseka kutsvaka kugamuchirwa muarea usina kudanirwa. Usanetseka pakuona pakuva nemind yecompetition kuti vamwe vari kuzviita sei, vari kugona sei. Just be like this man. Hauna kudanirwa madebates, wakadanirwa wakapiwa nyasha dzekuvaka rusvingo reJerusarema. So keep your focus.